Previously. Pamusoro ichangamire, zvinotosvika rini tichingonzi vakuru venzvimbo ino vachasvika, izvo zvitashekirwa nehama dzakawanda, takangonyarara, taneta isu. Uya takaendera pagodobori mauru afa. Asawe, ndozvatakaranga nei? Chinda, ndafunga kuti ndichifambire nyaya iyo mwangu. Nyaya ipi? Iye kwasisi wangu we. Haunoko unoziwa here nekuti wangongonzi wangodona kazvotongopera zvakadaro. Imi machini. Changamire. Jaya ndakakutuma iri kupi? Changamire. Sezvo makareva, tinotsvaga Jaya, mwanakomana wamambo, takaita sekudaro. Asi hatina kumuwana. Sekuru, ndikawana mvembedze munondipei. Ndinokuitira zvese zvaunodambudzwa. Inzwika godobori. Ehe. Ndini munhu anokwanisa kukupa uvhembedze. Asi ndine chinhu chimwe chete chamunoda kuti mundiitire. Kwanaika, mambokadzi ndiye ega asara anokwanisa kusumudza musoro. Ndoda kuti mundiurayire mambokadzi. Ndafunga ndite mudzimai wako. Zvaya sei kwezvo? Ndazvifunga ndakarara mumbo. Asi kuti ndite mudzimai wako, unondibira mvembedze. Kweyo kushageko kuno. Tutsvakeyo. Kuno kwakuitwa izvozvo. Dzokera. Kwa imi munoitei kuno? Machinda, sango remamnyaviri, ndiro ratataisana naro. Zvino imi muri kufungei? Kweyo Mchinda, tonozoti tiri kufunge pachi. Iri kuziva kuti ati mwana Changamire kunotora mwanakomana wamambo. Asi Mchinda, imbanyadzoti kuti dambudziko rako nderei? Unonyadza kuti sango iri rakatsakatirwa nakawanda. Asida kupinda chitemo. Saka imi Machinda muri waviri, unoda kupokana nene. Handisi kupokana newe Chinda. Asi tadii tambotora kuzorora, tambowana chekudya, tozosimudzira. Unopaona sei? Noreva idi Mchinda. Ndina mubvunzo wokuti vanhu vamuzinda makutendera kuita zvamunoda. Kwete Changamire. Zvino ini semumiriri wamambo nekutadza kwaita tariro, ndatongera tariro rufu. Mukundidzwa? Hongu Changamire. Ndaona kuti ndiunganidze dunhu hazvigoni nekuda kwakuti mambokadzi havapo. Mukundinzwa? Hongu Changamire. Zvino chikomana chateerwa nemachinda chatiza icho pavanodzoka nacho pano pamuzinda, mambokadzi vanenge vapo, ndichaunganidza dunhu ndovatsanangurira kuti tariro ndamutongera rufu. Mukundinzwa? Pakati penyu kana paine dzimwe nhunzvatunzva dzakaita satariro, muzvisiye. Mukundinzwa? Pano pamuzinda hautenderwe kumira nemunhu asiro pamuzinda pano. Murikundinzwa? Zviri munzeve Changamire. Padunhu ramambo Chivero hapaitwa izvozvo.
Munondinzwa? Ndinotenda. Ehoi. Maskati neamai. Maskati maswera sei? Taswera maswerawo. Taswera. Ko mama inzwere nawo yemwanasikana wenyu kuti akatongerwa rufu. Nemhaka ei? Akawanikidzwa neumwe mukomana asiri mudunhu. Ndopa zvazvosvika pakuita seizvozvo. Saka atouraiwe. Ina amai handichazivi. Ini ndaakumhanya kumuzinda nekuti ndatiza kumuzinda uko. Ruva rangu muvhembedze ugere musango rine mhumhi nezvikara. Kona wakawire uzogara panapa. Aiwa. Antoka ndinoda mvembedzere. Zvino ndoutora sei ini ndichigara kuri rimwe divi? Shapu maradzongwara. Ere mudiwa. Shuwa. Skapu kwaza ndibira nhasi. Nhasi ndokutora ndokutambidza. Ndotambidzira kuti kusangana kuchikwedzi chedu chatinotandarira chiya. Palaiti. Zvakanaka. Zvisinei rege ndenda hangu kana ndichienda. Enda hakunga tingaonekwa. Alright. Iwe muvhembedze, naiwe muvhembedze, ruva riere muna kamwe, ini ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze, ere musango rine zvikara, zangara dzimune manyinya, uiwe uripiko ndoda kufadza mambo. Ruva rangu muvhembedze, ere musango rine mhumhi nezvikara, zangara dzimune manyinya, uripiko ndoda kufadza mambo. Izabaiwa, ini handidi kubaiwa, ndoda kufadza mambo. Vasikana, izvezvi moyo wangu hauna kugadzikana nezvataurwa naChangamire zvekuti hanzi musikana uyu afe. Izvezvi ndiri kuti ndikarangarira moyo wangu unoenda kure. Munotiwo kudii nezvataurwa naChangamire? Ini zvangu sekuona kwangu handione kunge Changamire varesveni, nekuti musikana uyu aresva mhiko dzedunhu rino haanofanira kungotongerwa rufu rwake. Nekuti ndizvo zvaasarudza. Takaudzwa kuti dunhu rino haridizvi, iye akasarudza nzira iyoyo ega. Asikana, sei mune moyo wakasindimara ngedombo ime. Ini musikana uyu tariro andione kutadza kwaita kutaura nemumwe muchinja wekune rimwe dunhu. Ini ndaitofungawo kuti pamwe dai apiwawo murango unoenderana nekutadza kwaita zvaive zviri nane pane kutongerwa rufu. Asangariwe ngafi. Ndotatambire charute ngafi. Vasikana ndagara ndazviona kuti mune rimwe chete. Sei mune moyo wakasindimara muchida kufara nekufa kwemumwe munhu? Hatina kana rimwe ratinaro isu, asi iye ndiye asarudza nzira yake yaada kufamba nayo. Chimborangarirai murimi muri kunzi mufe munoita sei. Saka zvino otongerwa nedema here? Musati vasikana. Mazvokudaya. Vasikana, nyaya iyi kai nyatsoidzamisisai. Musaite moyo wakaoma.
manje murango watongo wapo hapana chichachinji. Aiwa zvagara vasikana ndo zvamuri. Enge nini Changamire mangwana ndokutowapa mushonga utati kurudzirai. Aiwa zvisinei madziro nemiti zvine nzeve ini ndanyarara. Ngazviitse. Mucharamba muchipindura kuti chiko tati zvapera. Chero kanyarara kufa. Iwa ndinasera. Ashe mumuzinda muno musvakwa masikana. Saka zvakutoreva kuti vasikana havachabvumidzwe kutaura nevamwe vakomana kune rimwe muzinda. Mutemo wakaiswa sawira hawakaoma. Ndo zvazviri kutoreva zvi. Dai mambo vachitaura vapora. Kwaziwa isisi? Kwaziwa mukoma. Regerera nekukumisa izvo muri kuita. Hapana chakashata mukoma. Ndauyaona sawira wangu uyo ada kubatsirwa. Saka tachikumbira kuti hakuna kwamunoziva here mutibatsirewo. Panyaya iyoyo. Iye akangotara kumashina nezvehanzvadzi yake kuti yangomuka yakashaya. Kukubatsirai ndogona zvangu kukubatsirai. Asi zvinoda kuti mutange mazivisa hama dzenyu kuti ndizogona kukubatsirai. Hapana hapo chakaipa hanzvadzi. Tokwanisa kuenda tonovazivisa. Maswera sei mwana? Naye kumuzinda kunani? Kuna Changamire. Ichokwadi here kuti mwanangu atongerwa? Ichokwadi ndi mwana nyane msikanzo. Ana mama nana baba, ndauya kani nyaya yamaidei. Ndandasarudza kuti tadi taifambira nguva ichiripo, nekuti hatingangonyarare kamumusha makaitika rufu runorwadza kudai so. Togona kunyarare dambudziko rapinda mumusha kuti ripedze dzimwe. Ameno mamuri kufungeiwo nayo nyaya iyi? Wauya nenyaya yakanaka chose mwana. Zvamafunga izano rakanaka chaizvo. Dai maita sekudaro. Mafamba maonoti chiri kuitika. Maswera sei ama? Maswera sei vanangu? Ndikukumbirawo kuona uchangamira. Ewo yandikira. Amai, chiregai ndipinde ndidane Changamire. Wangu mwanangu, ndapanzwa. Changamire makadishe? Tiripo makadiwo. Ichokwadi here kuti mwana wangu makamutongera mutongo werufu? Hongu, ndizvozvo. Amugonewo here kuti mumutongewo mutongo wakareruka? Mondirerutsirawo. Hazvigoni. Ini kana ndatonga. Unondinzwa? Ndinoshanduka pakurara kwete pakutaura.
Iwe Jinda. Ndoreva iwe. Ndoreva ini. Hauna tikupisa wewe iwe. Aiwa Mchinda. Wewe hesi utswai. Zoti totsira zvaya mukato. Taigocha zvangu mukato. Ko Machinda. Amone ere kuti tikapedza zvedu uji. Toenda zvedu musango kwa Mnyawi. Zvimwe togona wana mukomana. Iwe unotopinga chete iwe. Sango remamyawi rinoziva sango rinotyisa zingaiti. Taditamukira rungwanani. Tafamba wakachena. Unoona sei? Isura pano. Aiwa Machinda. Amone ere kuti mazuva arufamba. Mchinda. Kana kanonokako. Unokwanisa kuenda. Isura pano. Machinda, samunoti ndege musango. Enda gani? Unogoda kuenda nani? Pane hama yako iri panapa. Enda ega. Neshamwa. Mzungu. Ufunge ini mkomano. Ufunge. Iwo sikunoti ari kuti vhiringidzira. Isu tatakana changamiri. Tinouraya mukomana. Samoti utasi. Tinongomuuraya. Yafuti musango mamnyawi irumo. Iwo unoziva kuti suda kumupindamo. Samoti umurera kupi. Chiro patinongopinda kana musango. Tumatamupfudza. Komana. Muga. Ngatiendere mberi nerwendo rwedu. Tisati tapinda musango remamnyawi. Tatanga tapfura nekurukova. Tunogeza. Kunogeza Mchinda? Tofana ndombe nerwendo rwachiri mumbana. Iwe. Isu azikufana kupinda musango remamnyawi tisati tageza. Iwe andinogeza iwe. Mambo kadzi. Changamire. Nanzwa kuti mandidani. Ichokwadi. Ndanzwa kuti wakatongera taro mutongoro. Hongu mambo kadzi. Ndakaita sekudaro. Nemhaka yei? Chikonzero ndakamuwana akarara nemuchinda asiri womuzinda muno. Akarara nemuchinda asiri womuzvimbo muno? Hongu mambo kadzi. Wanga usingafaniri kutonga nyaya iyi. Nyaya iyi inotongwa namambo. Hongu mambo kadzi. Tingaswera kukakavadzana nenhau iyi. Asi tariraika.
mazuva akarehwa nagodobori akusvika kare. Zuva rechitatu izuva ramangwana. Atipe godobori muvhembezi. Zvichizofamba sei? Aiwa, ndafunga kuti tipe godobori muvhembezi. Nekuti ndokuti murume wangu ararama. Tikasapa godobori muvhembezi, mambo havangararama. Ndikupanzwa mambokadzi. Zvichizofamba zvakanaka. Zvinofamba zvakanaka. Mambokadzi. Tangami. Ndanzwa kuti mandidani. Ndafunga kuti titore muvhembezi tuise pedo. Kuitira godobori pavanosvika mangwana tigovatambira. Zviri munzeve mambokadzi. Mutei. Mambokadzi ndakunorara ini. Timuzana mangwana. Zvakanaka. Mudiwa, nguva yedu yasvika yakatakamirira iyi. Nyaya chi? Handakati ndichakupa muvhembedzeri.